Apa previous video taona kuti unokwanisa kudownloada nekuinstalla sei application yedu yeIQoption. Mamwewo mavideos ekutanga tatsanangura how to register nekudeposita kuaccount yako. Kana uchinge wadeposita muIQoption mari yako inoreflecta panapa, then unenge wakukwanisa kunge uchiswitcha from practice account uchidzokera kureal account. So nini ndinokurudzira kuti pari zvino kana uri munhu ari kudzidzira tambira kuno practice account, siyana nekuisa mari, because mari ukangoisa zvekukara unogona kurohwa zvokuti haufi wakada kuona chinhu chinonzi trading foot. Saka apa tombodhila nepractice account since tiri kudzidzira. Regai nditsanangure interface yedu yeIQoption kuti yakamira sei. Apa pamusoro panapa tichibvira kumusoro ndo kunoshowa currency pairs atinenge tichidhila nawo kuno kumusoro uko. Saka right now NZD USD nderimwe currency pair atichange tichitrade tichishandisa. Kana uchida kuedda mamwe kana uchida kuchinja this one kuti ushandise imwe unouya panapa woclicka. Tichange tichipractice more of binary than digital and forex. Unokwanisa kutrade digital, unokwanisa kutrade forex, stocks, crypto, commodities, ETFs uchishandisa IQoption. But apa pavideo ndaita hangu kuti ndikuratidze kuti munotrade sei binary options. Saka unoselecta panapa pakanzi binary option, woselecta pair yauri kuda. Let's say uruda euro USD isiri apa tisi kuiona panapa. Unouya utaipira euro yobva yatobuda uchisearcha, select that application and that currency pair, right? Kana kuri kunzi uruda kuedda mawindow akawanda, unouya panapa woedda mamwe macurrency pairs anenge uchida kueddera, uchiedera akawanda zvichidependa nekuti uruda kuona akaita sei. Zvinobetsera kana wakuita analysis. Ndichazonge ndichikuratidzai kuti munomashandisa sei mawindows akawanda. Then tichiri kuno kutop taona kuti panapa ndo panenge pakubuda information yako. Unokwanisa kuuploada photo rako, unokwanisa kuisa details, kudeposita everything panapa. Zita rako rinenge rakabuda pano, everything zvinenge zviri panapa. Then apa it's only that handina kuzopedzisa kuita verification nezvimwe zvese, but panofanira kunge pari 100% zvinhu zvese zvakaverifyiwa zviri in order. Saka ndinokurudzira kuti unge uchiverify uchiita everything kuti zvive in order, so that panoita 100% panapa. Then kana wafunga kuti uda kubuda muapplication yako unongoclicka pakanzi logout. Then kana uchida kuti ishowe total amounts zvinoitika kureal account necessary zvinazvo basa pari zvino. Then takuya kunoko, this one I prefer kuchiclose ichichi kuti tisare ne clean interface. Kuno tine total portfolio. Apa pakanzi active unenge uchiona matrades ako ese ari kurana. Pakanzi pending order alright. Kana uchida kuona ma-active trades ako unenge uchiona panapa ma-positions ako ese nepanapa futi panenge pachikubetsera. Trading history unenge uchiona ma-trades awaplacer kuti outcome yawo yese inenge ichibuda kuno uku. Then tinoona pachart panapa unokwanisa zvekare kuwana masignals. Ukaenda pakanzi English chat room unokwanisa kuwana masignals ukadzika. Right now uri kutoona kutoti panapa tine vanhu vari muchat room vatorimo already vari kutopostirana masignals. Odd card munhu atosenda signal rake, uyu akasendawo rake, zvichingodero. So unokwanisa kutofollowa masignals ari kunoku ukatotrada successfully. But be careful, because vanhu vari umumu vazhinji vanhu vanenge vachidzidzirawo, vamwewo maprofessionals. Saka unofanira kuona kuti uchadhila nevanhu vakaita sei kana uri munomu. Then todzokera kana chida kudzokera back kumacharts and support. Kana uchida kutaura nesupport kuti ubetserwe kuti how to trade nezvimwe zvakadero. Kana waita maproblems, how to trade, how to deposit, how to withdraw, unokwanisa kubvunza support, inoresponda ipapo. Then kuno tine leaderboard yekuona kuti vanhu vari patop ndevapi. Kana uchida kuona kuti vari munyika mako vari kutrada zvakadini. Isusu since nyika yandaselecta
iri South Africa ndinokwanisa kuona matop traders. Currently this week munhu yatotrade 180,000 this week, yatotrade gross profit. Hazvirevi kuti ndo mari yaanenge awana, but it's gross profit. Then zvichingodero position yako inenge ichishowa like apa painiri number 120,000 433. So then panapa unokwanisa kuzoona matournaments anenge aripo. Unokwanisa kujoina free tournament, unokwanisa kujoina weekly free tournament this weekly free tournament. I don't know why pamaita kuti aite maviri, nichazocheka kuti why ari maviri. Then unokwanisa kujoina this monthly free tournament. Kana uchijoina unongouya woclicka pano pakanzi join. I recommend kuti mupractice matournaments aya. Unojoina upo watoswitcha. So far tatova nemaaccounts edu 1 practice account, tournament account nereal account handiti. Then I recommend kuti mumajoine maplatforms aya ari necessary. Regai ndidzoke panext video ndichiexplaina kuti matournaments anofamba sei.